shungu dzenyu baba nekuparira kwaita mwana wenyu ari mudiki asi asina mwana anagodzira asiya pana sokudzoka ndandichiita inini imimi muri kuti chi dai kwakuri kuti takupai mukana wekuti taurai naBoas ende uye ari kunzwa zvamuri kutaura mai muti chi imimi ndaiti Boas mwana wangu semwana komana wangu wangu wakura usina kubva wapinda mumarriage mukuroora hauna mwana wawakasiya panzvimbo ino kuvanhu uri kudzoka ikoko chivazivisa nokuvaudza kuti ndakuda kuroora mwanangu obva ndakuda kushedzwawo kunzi baba Junior kuti baba ani ndoshoko rinotaura kumwana wangu Boas ndichitaura kana achiniteera nokuti ndini ndikutendera kuti ndachivigwa ndiri kutotadza kutaura mwoyo wangu uri kundirwadza ndakagona kundisimbisa handigoni kusimba nokuti handina kutaura nemwana wangu ingadai ndandikataurawo naye achindiudzawo kuti chii chakaitika pamwe hana yangu yaidzikama panguva ino iri kutadza kudzikama taura chokwadi ndarwadziwa ini ndarwadziwa chokwadi ndiri kutotadza kutaura mwoyo wangu uri kundirwadza ndakagona kundisimbisa handigoni kusimba nokuti handina kutaura nemwana wangu ingadai ndandikataurawo naye achindiudzawo kuti chii chakaitika pamwe hana yangu yaidzikama panguva ino iri kutadza kudzikama taura chokwadi ndarwadziwa ini ndarwadziwa chokwadi
Kuchingamidzai vadio vatariri veSlyMedia TV uye zvakare neZimbabwean TV nhasi tabula takananga kuMashonaland Central kune kumadziva kwaChief Nyamaropa shava nematombo mubhuku rasabhuku makuwatsine kune chiitiko chinorwadza mhuri yeZimbabwe chasiya vagari vemunharaunda vane misodzi isina anokwanisa kunge achipukuta uye zvakare yagura vazhinji kunorira nekuda kwaBoars uko kune mubvunzo wekuti vamwe vari kuti Boars zvichida akapondwa zvichidawo zvakare Boars akafa nedoro. Titore mukana SlyMedia TV pamwe chete neZimbabwean TV tinge tichiita hurukuro nevehukama tichinzwa kuti chii chakaenda nechimwe, chii chakatora nzvimbo, kuti gonzo here akaenda nachin'ai kana kuti chin'ai ndiye akaenda nagonzo. Tinoziva pachikaranga chedu mhuri yeZimbabwe kuti vanhu vanenge vachibvunza mibvunzo yese yakasiyana siyana nekuti gata harirohwe munhu asati aradzikwa uye gata haritambwe mutumbi usati waradzikwa uye zvekare changamire vakati tangai maradzika tizoita chivanhu kana kuti chikaranga. Vake tipinde pari kuti tinge tichiita hurukuro nevehukama tichinzwa kuti chii chakaenda nechimwe. Ukama wangu na Boars wakamira sokuti nditete hanzvadzi yababa vake. Tete mungatitsanangurirawo shoko richisvika rekunzi Boars hakusisina. Makazvitambira sei? Zvakakusisai papi? Alright, inini zvakandishamisa nekuti Boars anga asina 2 days abva kumba kwangu. Atondisira picha akatonditi tete inini ndichadzoka kumba kwenyu ndikuzokuonai. Saka ndakatotiwo zvangu ndiri mugarden kubva kwazoyo mumwe munhu patokuma 8 ndobva atonditi kwemimi muri kuno sei. Ndakati ko chii zvikanzi muzukuru wenyu Boars hasisiku. Ndikati aita sei? Zvikanzi Boars angowanikwa akafa mumba. Ndakashamisika zvakandirwadza ndikachema ndikashaya zvandikaita. Asi chandikazongogona kuita ndechekuti ndakazongofamba ndikauya. Zveshuwa panguva dzandakasvika ndainge ndine shungu mumwoyo mangu dzekuti ndione kuti Boars zveshuwa afa. Asi ndakasvikidzana nemapurisa ndikasiya mapurisa akaita basa rawo. Asi panguva iyoyo ndakagutsikana zveshuwa kuti Boars hasisiku. Zvakava zvinhu zvakanyondirwadza zvikarwasa ndikazongomira kuti Vake yangu takurwa tinozonzwa postmortem kuti zvinhu zvamira sei uye akaurayiwa nei nekuti Boars inini pandikaguma kutaura naye anga asina pari kumurwadza kana kurwara haana kubvira ndudza nezvirwere zvake. Asi mashoko apa mungapa kuna Boars pari zvino tinoziva dzimweni dzenguva tinogona kukurukura nemhepo, tinogona kukurukura nevakaenda kare. Mashoko apa mungaise kuna Boars? Mashoko andingaise Boars ini ndinongoti Boars iwewe zorora muugare. Asi kuvanhu vakakurwisa sekutaura kwawaita iwewe uri mhepo, ingodzoka iwe uri zvauri sekutaura kwaingoita iwewe. Nekuti inini Boars uyu akazenga akutaura iri mhepo, ndikatora munhu aitaura uyu ane mhepo yacho ndikamutora ndikamisa padhuze kudai so. Ndikati chinyatsondudza iwe kana uri Boars. Akandiudza kuti inini tete ndiri kurwadziwa nekuti inini tete ndakanga ndabva kudoro zvangu ndobva ndasvika ndarara. Asi kurara kwandakaita mumba ndakanga ndane 12 days ndanetsana nevakomana avo. Asi vakomana vandakanetsana navo i2 asi inini ndakazorewa nevanhu 3. Saka zvadaro vanhu ava zvavakandiita ndakangoti ndichipindawo mumba mumwe akabva angosvika ndokubva andirova musoro ndokubva ndadonha pasi.
handina kukwanisa kudetsera. Saka kudonha kwandakaita mumwe ndokubva handitsika paziso, ndoronda ramuri kuona paziso. Mumwe ndokubva handitsika nechepambabvu panapa, ndokubva mbabvu yangu yatyoka. Mumwe ndokubva asvetuka, ndokubva handitsika musana wangu. Saka musana wangu inini wakatyoka tete. Asi vakazosiya vandisiya bhachi, ririmo bhachi racho. Asi vanhu havazodzoka futi tete. Inini mandaenda uku, ini makwidza kumusoro, vakabva vazoda kupinda mumba kuti vabe hembe yangu, asi vakatadza, asi vakasiya vamwe yachi mushonga. Muri kuona tete kusatoreka kwandiri kuita kuchipatara pese kwandiri kuita uku. Ndiri kutadza kutoreka nekuda kwekuti ndiri kuda kupinda pahama dzangu kuti ndibude nditaure, asi makashandisirwa mushonga hama dzangu. Kushandisirwa kwamakaita mushonga kuti musaone kuti ini ndakaurayiwa. Chokwadi mungatondisere ndakadaro hama dzangu kuti mapapu angu ini nanganzi akadonha nekuda kwedoro. Handina kumbodonha mapapu angu nekuda kwedoro, ndakarohwa nevanhu vamakatora vamakaendesa imimi kumapurisa. Asi vanhu vamakaendesa kumapurisa ivava, pane one uyo handina chandakambodenhana naye kana kutongotaura naye. Asi mumwe wamakasiya imimi ndiye mumwe wevanhu akandirova, asi ndiye munhu wandakadenhana naye. Mazosiya mumwe wacho uyu usiku hamuna kundiona here tete mawira andaita. Kuvanhu varovana ndandichida kuedza kudzosera, asi zvaramba tete. Saka ndoda kuti mundibatsire imimi tete vangu, nekuti ipapa pandiri vanhu vandakabudira pavari hadzisi hama dzangu. Asi ndoda kuti mugozobhadhara vanhu ivava, mugobatsira kubhadhara hama idzodzi, nekuti ndashava kuhama dzangu. Asi inini ndakatadza kubudira nekuti vabereki vevana ava havasi kuda kuti inini ndibudire ipapo. Ndichatsvaga hama yangu kana kamwana kadiki ndobudira ipapo. Ndichaedza nepose pandinogona tete. Ndokubva ndamubvunza zvekare ndikati, ko iwewe uyu munhu akazenga akuroere chimwe wacho akadoma vese nemazita, vakasiya vati nhengi mugomupa bhachi rake, musaregere kumupa. Izvezvi rakatosanganiswa nehembe dzangu inini, saka torai mumupe. Saka izvezvi tete ndisimudzei tiende kupolisi. Saka kusimuka kwatakaenda kupolisi taakutoenda, ndokubva vanhu vakasara kunoko vakafonera Changamire. Vafonera Changamire tanga tatosimuka nemota, akatitora shamwari yangu inonzi Zimbabwean agonditakura nemota yake, nekuti tine mamwe mabasa ataibatsira dzimwe nguva taingobatsiranawo for free. Saka anokwanisa kunditakura inini kuti tiende. Saka tazosimuka tikaenda ikoko, takasvika kushopu kumusikana waaitamba naye shamwari yake. Akabva timisa imota mundipe iri mhepo kudaro, mundipiwo mvura nanyasha, nekuti inini nyasha ndiruda kumusunungura, ari kupomerwa dzimwe mhosva dzaasina kuita. Saka akandipawo mvura zvangu ndobva ndanwa. Saka panguva iyoyo musikana akamhanya nemvura zvechokwadi, ndokubva musikana anga akabatwa ndobva anwa mvura yaya. Ndobva musikana uyo achibva atofenda, zvikanzi musamubate henyu musiyei achamuka, Zimbabwe handei. Ndokubva taenda takunosvika nechekudhuze naChangamire. Ndokubva Changamire foni yavo yaita, zvikanzi mira ipapo pamuri. Ndokubva zveishuwa Changamire vatofona kuti izvi zvaitika ndiudzei. Panguva yatenge tiri pane vanhu vese vakatadza kutsanangura zvaitika kuna Changamire. Ndobva ndatongoti ndipiwo zvangu foni ndiite sei nditaure naChangamire. Ndokubva ndakwanisa kutaura naChangamire kusvika kwakaita mhepo kwese kuzosvika tisvike patainge tiri ipapo. Ndokubva ndavatsanangurira Changamire. Saka vatsanangurira Changamire ndobva vazoguma zvavo vachiti ipa henyu foni sabhuku ndigotaura navo. Sabhuku chidzokerai kumba munotanga maradzika munhu. Kana muchinge maradzika munhu imimi, hapasina zvimwe zvinhu zvokuti kana munhu wenyu ari iye akamuka zvechokwadi achamuka zvekare kuseri kwekufusirwa kwake. Saka ndo mamiriro akazoita nyaya. Akazokomekedzawo zvekare kuhanzvadzi yake akati shamwari yako vari kutamba naye haisi shamwari, asi shamwari yake yehanzvadzi yake anonzi zvisinei. Akanga atomudza kuti iye rega kutamba nekuti ndiye ane imwe hanzvadzi isina kubudikira ipapa pakumuraya kwaBoars, asi akaisawo ruoko rwake pakati pavo ipapo. Ndo kuguma ini kuzotaura kwandakaita nemhepo iyi, zvosvika tadzoka zvekare kumba. Asi kudzoka kwatakaita mhepo yakanga yanyaradzwa zvayo nemuprofita ino shamwari yaBoars. Asi makatendeseka here nemashoko aitaurwa nemhepo, kuburikidza zvakare kuti mhepo yakataura kuti pane bhachi remumwe wevamwe akaisa ruoko pakupondwa kwangu, makariwana here zvakare riri pahembe idzodzo? Wangu bhachi riripo rakatowachwa nemasahwira, zvekutoti manheru acho ndakabva ndatotorawo sahwira ndikati bhachi reblack iri muridzi waro atiudza kuti tigomupa muridzi waro nekuti ndiye akamuponda, asi kumuponda kwawera ndokubva vangosiya vamutsamirisa bhachi iroro achiti achamuka, asi haana kuzokwanisa kumuka. Asi muridzi webhachi iri
akagashira here kuti ndini muridzi webhachi kana kuti akadavira kuti ndini here muridzi webhachi? So muridzi webhachi apa haana munhu akwanisa kutaurika naye nekuda kwekuti sahwira anga achikokorodza nekuda kwekucherwa kwemusha chichi kuti zvinhu zvese zvigofamba. Akawandirwa nebasa bhachi haisati radzokera kumuridzi wake. Asi shoko hombe raakasiya ataura akangoti inini seni ticharwisa kana zvaramba zvakachangamire kana zvekumapurisa kana zvekupi zvaramba. Ini ndichaenda muchatanga kuona mumwe muridzi webhachi achaenda ega kumapurisa. Mumwe wacho achatevera uye asina mhosva neni asi vabereki vake vakaoma ndo vari kuva vachitokanda mushonga zvakanyanyisa pamusha kuti inini zvigorova zvakadaro asi handirove tete. Asi isusu seSly Media TV tiri kuwitnessa kuradzikwa kwaBoars nhasi paachanga achiswa mubwiro. Vanotaura pachikarenga vati kuseri kweguva hakuna munamato. Pachivanhu chedu sevanhu vatema tobva tatamba inonzi gata tichida kunzwisisa kuti chii chakaitika. Muchaenderera mberi muchizoitawo gata muchitamba gata kana kuti kurova gata kuti munge muchiziva kuti zvii zvakatora Boars? Hongu tichaenderera mberi nekuda kwekuti iye ari kuti makaramba makanyarara inini vanhu vari kuramba vachindivhara. Mhosva kana kuti vasikana vandakabudira vachazoita futi mhosva kana zvinge zvarovesesa nekuti vachazonzi vakataura zvinhu zvekunyepa. Tiri kunzwa mhepo iri kutaura kuti tichazotaura zvakare pamwana mudiki. Zvati zvaitika here? Hazvisati zvaitika kubva suro kusvika nhasi hazvisati zvaitika. Tinotenda tete mashoko apa mungada kutaura ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe iri kuonai paSly Media TV pamwe chete zvakare neZimbabwean TV. Alright, mashoko andingada kutaura ekupedzisira ndeyekungoti mhuri yeZimbabwe ndinotenda Sly Media yatibatsira panguva dzinodzi kuti mashoko edu agofamba tigoona kubatsirika zvakanyanya panyaya yekufa kwemukomana uyu nekuti mafiro akatirwadza afa zvisina tsananguro zvekuti hatina kana chekutsanangura kuti tingazviti ndezvipi zvanyanya kumuuraya mukomana. Saka toda kubatsirwa ipapa kune vese vanokwanisawo kutibatsira. Tinotenda ava nditete vaBoars vatanga ita uri kuroni navo nematambudziko emwana wenyu nhasi ari pachipfuva penyu panove ndo pamakatanga kumuisa achiri mwana mudiki achiyamwa mukaka. Nhasi uno 22 years later maakumuisa pachipfuva ashaya. Muri kubatikana zvakadini nekusiyiwa nemwanakomana wenyu Boars? Ndabatikana zvakanyanya nekusiyiwa nomwana wangu. Kuti kana kutsanangura chaiko kuri kundinetsa kuti nditsanangure. Pfungwa dzangu nemwoyo wangu chaiwo kabatikana zvakanyanya. Nokuti kufa kwake chaiko handina kuona urwere hwake. Ndakazongoshedziwa mwana wangu atofa kare. Kuti ndakamuka kuseni ndiri panapa. Ndanga ndane 3 days ndamuona. Saka zuva rechitatu ndo randakazoshedziwa kuseni. Ini ndakamuka kuseni baba wacho wakamuka wachibuda wachienda. Handina kuziva kuti kumuka kwavachita vachienda vaenda kupi. Saka ndasara panapa ndakutorongonora zvidhina apa. Ndopakashedza mwana baba. Ndikati baba havapo kunei. Ndobva vanyarara. Chinguva chidiki ndobva ashedza amai manyai kuno. Ndobva ndamhanya. Ndasvika paya ndikati kochii. Ndikanzi endai munoona mwana wenyu zvaari kuita mumba make. Ndokubva ndaenda. Funga ndakasvika pamusiwo ndikati handingapinde mumba nekuti mwana uyu mwana mukomana. Pamwe anenge asina kupfeka. Saka ndamira pamusiwo paya ndakashedza Boars angandidairi. Boars angandidairi. Saka ndobva ndadongorera nepachiburi. Ndobva ndaona akapfeka trouser asi kumusoro kwake ukanga asina hembe. Saka ndobva ndavhura door ndapinda. Kupinda kwandikaita kuye ndakamuona akarara maji. Musoro wake akatarisisa mudenga kudai. Saka ndakatarisisa panga akarara. Anga abva kumagumbeza ava pasi. Hembe anga asina. Saka patime yandikapinda mbuya ndakaona maziso yake yese anga akavhara. Asi ziso 1 ranga rakavhura mbijana asi yese anga akakuzvimba. Rimwe racho ranga tioneka kusviba. Ndipo ndikati Boars pekutanga. Ndokubva agwina mutsipo wake kugwinira kwanga ndiro akangoti leso. Ndashedza futi kechitu angandidairi. Ndashedza futi angandidairi. Ndikamira ndobva ndanyatsotarisisa ndobva ndaona haasi kufema. Ndikati mwana uyu akanyarara kudai chii chaitika. Ndobva ndikabuda ndichimhanya ndobva ndashedzawo panext door ndobva vauya ndikati andionerewo mwana wangu zvaari. Ndobva vapinda. Ndobva mubata ndobva nditi Boars haachafema. Ndikati haachafema nenguva iyoyi kundishedza kuseni kuno mwana azorora ndava yei. Sisi vake ndipo vakauya achimhanya ndichitaura nomunext door. Ndipo vakauya achimhanya achisvika pai. Ndobva ndikati ko nhai mai Eugene ko munondishedza kuseni kuno zvadai ndava yei. Ko nezuro manheru makadii kundishedza muchindiudzawo kuti ndozviri kuitika kunoko. Sisi vacho vakabva ndipindura kuti
handina kana kutaura naye nezuro inini, asi kuseni kunopanda takura bhaketi rokupedzisira ndopandatonzwawo chiitiko ichi, ndosaka ndakushedzai kuti muuye kuno. Ngati manje Boars apa sisina, Voti pakauya vanhu vakawanda ipapo vakamira-mira vachiongorora kuti chii chaitika. Saka inini ndakazotora mwenje ndakavheneka mwana wangu, ndakaona akakuwara pamusoro pana, ziso rake ranga rakazvimba rakasviba, panapa pakanga pakatemeka pachibuda ropa mumunhu, pauro pake pamutsipa pake time yandikasvika anga akaita kusumudza kudai, apa pake pese panga pakasviba. Saka ndochiitiko chakaitika. Chiitiko ichocho chiri kundirwadza zvakanyanya zvokuti ndingada anga akarwarawo achitaura kuti ndarwarawo nechakati zvanga zviri nani, asi handina nguva yekutaura kwandikaita naye achindiudzawo izvozvo. Ndochete maswiri andiri kuita. Ngatichitarisai mashiripiti akazoitika, ndezvipi zvamakanzwa zvakataurika mushure mekunge vanhu vahaka mweya waBoars? Pakahaka mweya waBoars pakataurika zvakawanda, nokuti inini ndakanonoka kubva kwanga ndatorwa nevanhu ndichiiswa kusaidhi. Saka pandikazopindawo mumba ndakapinda achitaura kuti ndiri kurwadziwa, hama dzangu muri kundiregerera, ndakaurayiwa inini. Vanhu vakazondipindira mumba kumanheru vakandirova, vaindirova nemupini vakandisiya vanditsamirisa bhache ravo. Vanhu ivovo vanga vasungwa vaenda kumapurisa, asi apa ndiri kuona vadzoka kumashure. Hama dzangu ndakashandisiwa mushonga uriko hama dzangu, ndomazwi andikanzwa yachitaurika. Saka mhepo iyi yakazoti inini kana mukanditakura ndikaenda kwamambo inini ndinozvimiririra, kana mukanditakura ndikaenda kumapurisa ndinozvimiririra. Saka time iyoyo vakazobuda, ndopakataurwa nevanhu kunzi panguva inei chifa havapo, zvikanzi kana kumapurisa handei, imhepo iye yaitaura. Ndobva vabuda nemhepo iye, ndobva tokwira mota, pamota ndobva yafamba yabva yaenda. Saka handisizoti kudzoka kwakazoita chifi pane zvavakataura here kuti vazodzoka vasina kusvika kupolisi. Saka mhepo iyoyo yakataura zvakawanda stereki zvakatauriwa nemhepo. Zvimwe zvacho zviri kutisiya tiine umbo hwokuti vanhu vacho vakazviita ndanani. Yakataura kuti pane vanhu vakanga vasungwa vaenda kupolisi, ndo vanhu vakandirova ivavo. Vakandirova mumusoro, vaindirova nomupini, vakandibata pamutsipa, vakandirova kumusana. Musana kwangu vakandirova nemupini. Saka ndakakuvara hama dzangu mandiregerera. Yakataura here mhepo kuti vanhu vakaita izvi vangani? Mhepo iyi yakataura kuti vanhu vakaita izvi vatatu, ndokutaura kwandikanzwa inini. Yaidudza mazita here, kunyange tisingataure hedu pane dzino nguva kusvika mapurisa apedza basa ravo, asi yaidudza here mazita evanhu vakazviita vatatu vacho? Inini hangu kuti ndinzwe nenzeve dzangu kuti mhepo dzakadudza mazita handina kuzvinzwa, asi ndakazozvinzwa nevanhu vakatanga kutaura nemhepo idzi, vachiti mhepo yakataura kuti ndakarohwa naGumiseni naBoni naPearson vari vatatu, ndo manzwiri andikaita. Vanhu vanotozikanwa munharaunda yatigere, vatinotogara navo munharaunda inei. Pane vakazombowana here mukana wokungotaurawo navo vanhu ivavo vakataurwa kuti mazita enyu ari kubudawo, muri kuti kudii? Handiziva hangu kuti pane vanhu vakambotaura navo, izvozvo handizvizivi. Tichienda kumberi, muri kushuvira kuti Boars aite sei nekugurwa upenyu kwaakaita achiri mwana mudiki saizvozvo? Inini ndanga ndichishuvira kuti dai Mwari vachipinda mune mudzimu, vachipinda mukati mehana yake, ndanga ndichishuvira kuti adzokere vanhu ivavo vaitewo zvaakaitawo iye, nokuti kuuraya kwavakaita Boars yanga isiri nguva yaMwari, ende nguva yake kana dai yanga yakwana vanga vasingakwanisi kumupfuudza akadaro. Akatambudzika ari ega mumba, usiku hwese achitambudzika kuzomuona kwachena. Kumuona kwachena kwacho kwanga kusina maminetsi mashomanana kungosvikira munhu atofa. Kumuona maminetsi mashomanana munhu atofa. Saka zvinhu zviri kundirwadza stereki kuti Boars dai adzokera vanhu ivo vakamuuraya. Ndozvandiri kushuvira. Mune vana vakomana vangani? Vana vangu vakomana vangu vari 4. Kuti ndimwe ndiye abvutwa pakati pe4 ivavo? Ndizvozvo. Imimi semubereki muri papi izvozvi nesituation yemwana wenyu yekutorwa ari mudiki kudai? Situation iyi iri kundidzimba. Kutaura chokwadi ndiri kurwadziwa, zvokuti kana kutaura kwandiri kuita ndiri kutotadza kutaura, mwoyo wangu uri kundirwadza.
ndakagona kundisimbisa handigona kusimba nokuti handina kutaura nemwana wangu. Ingadai ndandikataurawo naye achindiudzawo kuti chii chakaitika. Pamwe hana yangu yaidzikama panguva ino iri kutadza kudzikama. Taura chokwadi, ndarwadziwa ini, ndarwadziwa chokwadi. Mungamuti chii dai achinzwa zvamuri kutaura semubereki? Mungamuti chii Boaz? Ndiri kuti Boaz, muka uende kuno vanhu vakakuzvadzisa. Warwadzisawo sokurwadzisa kwawakakuita. Ndozvandiri kushuwira. Nematambudziko baba, nhasi tiri parufu rwaBoaz. Imimi Boaz ndiani wenyu? Pamusoro wesocial media, Boaz mwana wangu, mwana mukoma wangu anosira inini pakuzvarwa kwedu. Nyaya yekuti Boaz arwara yakasvika muchiite imi? Nyaya yaBoaz, kurwara kwaBoaz haina kusvika munzeve dzangu. Ndaiva kubasa kwangu ndoshanda kwaChakonda. Ndakangonzwa iri foni yekufonirwa kunzi kuchinyudze kwaitika rufu. Ndikabvunza rufu rwani, ndikanzwa rufu rwaBoaz. Boaz ashaya. Ndobva ndatongopererwa ndiri pabasa, ndotakura bhegi rangu ndichiuya. Ndasvika ndakaona vanhu vakaungana pamusha. Ndasvika ndakaungana pamusha, ndakapinda mumba ndakaona Boaz ari ega mumba akafugwa gumbezi. Nokuda kwokugutska kuti mwana wangu ichokwadi tashaya here, ndikafugura musoro waBoaz ndichimutarira. Ndikaona ziso rake rakazvimba kufuta kudai, rakaita breki. Pamuromo wake apa mhino apa pane ronda raivepo, mumhuno make muchibuda ropa. Zvikandikachamadza ndobva ndabuda panze ndikagara pamusuwo. Handina wandikakwanisa kubvunza, semunhu ndairwadzikana ndine shungu mumwoyo, ndichimirira kuti ndizobvunza mukoma wangu kuti mukoma, chii chaitika kumwana. Ndobva ndabuda, ndobva ndandogara ndakabvunzisisa. Ndobva wanditsanangurira kuti Boaz aparara nenyina. Aparara nei? Vanhu vese vakatadza kuziva kuti chii chaitika kuti Boaz aite sei aparara. Kusvika tatsvaga danho kuti batsirike nepolisi. Polisi yakauya yakatakura mutumbo waBoaz. Boaz atakurwa kuenda nepolisi yepaMadziva yakamutakura ichienda naye neCID. Aenda Boaz, tikaudzwa nyaya yenyu. Boaz kuti azoitwa postmortem yake ichaitwa musi wa5. Musi wa5 hauna kuzosvika zuva iroro. Takazoshevedzwa zuva iroro risati rasvika. Nyakuenda ikoko kunotora mwana uyu ndini. Ndaenda ikoko, ndakasvika ikoko noti mukoma vangu vaya Tekshwa Musinde neni Benson Musinde, senemu dzedu dzaiva dzisiri kufanana nemwana wedu watakazvara. Mwana wedu ainzi Boaz Gokani. Mukoma wake Fidelis Gokani wandikaenda naye, ndasvika naye ikoko, haana kundiudza kuti baba ndakutakura chitupa. Ndasvika ikoko, nyaya dzangu dzese dzafamba zvakanaka. Ndakuti ndichipedza kuti ndipiwe bepa rokuti nditore mwana wangu. Pakubuda bepa, aburitse chitupa chokusaina, apa aburitsa bepi. Zvinova zvinhu zvakandidheya kundidzoke ndisina mwana kwanga ndaenda, asi zvichindibata mwoyo mangu. Zvandibata mwoyo mangu, ndakadzoserwa kunzi dzokai kumba. Ndobva ndabvunza mubvunzo wokuti asi mwana wangu uyu kupolisi yakanga ichindibatsira, dambudziko raitika kumwana wangu uyu kuti svika pakusheka nderei. Vakandiverengera statement yavo, vachindiverengera pabepa ravo, ultimatum yavo, vachindiudza kuti mwana uyu idoro ramuuraya. Akanwa doro rakawandisa ndo ramuuraya. Asi inini nenjere dzangu nezviwanga zvandikaona pamwana wangu handina kumbofara nazvo zvavakandiudza. Ndinezvi zvandakafunga munjere dzangu, ndikaona sekunge pashanda chiwano chikuvhara vaiona kumaziso, kusanganiswa vabereki kumaziso, zvichireva kuti nyaya iyi nazvino ichiri kundibata mumwoyo mangu, kuti mwana wangu anonzi akafa nedoro, iye aine zvivanga zvembonji dzokutemwa nevanhu. So ndakashingirira, ndakabva ndadzoka kumba, ndikataura nevabereki, ndikataura nzi Gresham,
Gresham Gokani na Peter Gokani akazondibatsira. Mukoma wangu anondisira kubva kuna mukoma awo, akandibatsira svika ndaburitsa mwana uyu svika ndiwe naye kupi kumba kuno. Tichifamba pakudhauta kwangu pakufunga kuti pashanda chiwano, tichisvika pamirapo mvura yabva yatanga kunaya zvakapfurikidza. Mvura ichinaya nepfungwa dzangu ndakatanga kufunga kuti shuwa chiwano chiye chakashanda zveshuwa. Yakanaya mvura zvokusakwanisa kunge tichiita zvataifungidzira pachiwano chedu kuti isu tiwane kuti mwana vedu angava nevanozokwanisa kunge achidzotsera. Zvadaro takasvika pamusha pano. Tikisvika pamusha pano, polisi chipaka payard bed up, vanhu vakatanga kuhuka madhimoni. Vaihuka madhimoni vachipotera vachiti ndiwo Boars. Vaiva vanhuwo vaikwana 3 vachitaura zvinhu zvavaitaura. Vakati chii? Inini handina kukwanisa kuteerera vanhu ava semunhu wandirimo ndaishedzwa kwese. Ndichishedzwa kwese ukasi vanhu vaine mafoni akatora zvinhu izvozvo. Kana muchinditendera imimi vebasa iri kuti mutoro maaudio yayo muwe muinayowo munenge mandibatsira, nokuti inini chitiko chikundirwadza chikuti mwana wangu angoparara zvisina tsarukano. Panguva inoyi ndipakugumira kuti kana kuri kuti ndiyo nzira yakafanira yedoro zvichiitwa nevanhu zvikuru kunyepa, aiwa ndisu hedu tinongopondwa tichinyarara. Ndo zvikundibata mwoyo ndongoti ndisu hedu tipondwe hedu tichikangonyarara. Pane vanhu vakahaka mweya waBoars iwoyo. Pane vakataura kuti kune mushonga waiswa mukofini mangu. Makainzwa here mashoko iwayo? Mashoko ekuti pane mushonga waiswa mukofini mangu handina kuyanzwa, nechikonzero kuti kofini iyi yakauya ine vanhu 3. Vanhu 3, pana Peter Gokani na Gresham Gokani. Vanhu ivava ndaiva ndinawo vese, ende kana parinyatwa hakuna anotenda ungachibata bhodhi usukati uhuzi wanongoita zvese wegongoti takurai uvhara utakura mbude panze. Handizivi kuti mushonga ungaiswa mukofini uyu wanga waiswa nani kana pane mhepo yakataura izvozvo, asi uku vanhu 3 wanga ndinawo ivavawo hatiite chinhu uku. Tinongopiwa bhodhi yedu tongonzi munhu ndevenyu heroyu, tomuona chokwadi munhu ndevedu, tagutsika munhu ndevedu, wovhara wotiburitsira kunze. Handizivi kuti kuno mumwe akazoteererawo nomushonga uku here, asi zvandikaona ndozvandikutaura. Ndina Peter Gokani na Gresham Gokani ndo vanhu vandaive navo. Imi semhuri, pane mushure mekunge mhepo idzi makuhwa atiri kunzwa ataura, makazombotarisa here kuti kumupiro kwake kumusoro kwake kune chinhu chiri kwere? Panguva iyoyo hatina kwanisa kutarisa zvinhu izvozvo, nokuti zvakava chivhiringidzo nechokuti chifi wakabva wafona vachitaura kuna amai sabhuku vaida kuti ana Bheni wacho ndaiva ndini. Ndikabva ndabuda ndikaya ndichimhanya ndana chifi wakanditi chitiko chichitika koko inini vanhu vaenda kupi? Ndikati vanhu vabuda nemota vachienda kupolisi. Zvikanzi kwete, ava vanoenda kupi? Kupolisi. Vanofanira kunge vachisangana neni. Zvandisiko chidzorai vanhu vadzoke musi weSatidhe maviga bhodhi ndichazoda ndisangane nemi nditaure nemi semhuri. Ndo pandirogumira kutaura pazvitiko zvese izvi. Mhepo dzaihaka pavanhu vakanga vari panapa dzaitaura kuti ndakaurayiwa sei nevanhu vari kudutswa mazita iwayo. Mhepo ichitaura haina kudo mazita remunhu. Yaita handisati ndakwanisa kutaura zita nechikonzero chokuti ndikumirira kuti makandisa pamberi pachief nekumberi kwepolisi ndichanodoma mazita evanhu ndiri ikoko. Imi ndimi hama yemunhu, chief havapo, vamanikidzika nekuda kwebasa rehurumende. Kumapurisa tinotori nepostmortem yakabva ikoko. Imi tichienda kumberi yezvinezvi tiri kutarisira kuti kumakuva kuri kucherwa Boars ari kuvigwa nhasi, muri kumuviga sei asina kuzoenda pamberi pachief, asina kuzoendawo zvekare pamberi pemapurisa achitaura mazita aya? Tozozviwana sei? Boars tikamuviga aperere ipapo kana ine shungu zvokuziva kuti mwana vedu akaparara. Chinangwa chaakiita kuti isusu tivige Boars nenguva yekuti muvige, kufiriji kwatakanga nomutora yaisasenza. Mwana vedu uyu akakanganisika, atova munhu atoafektika zvokuti nguva yakakwana yekuti mishonga iri munyama make yapera, atova munhu vanhu vese vangotoparara pamba panapa pasagarika. So tikuviga Boars kana iye aine simba sesimba raaiva inaro, nyange tamufushira ndaasafushirike mumweya, adzoke kuvanhu vari kutaura ivavo vatimiririre pazvinhu zvese zvakaitika paari iye Boars. Nokuti takamira
kuiga iye tichimira chief kuti wadzoke kubasa kwawakabuda musha uno haugarike. Shungu dzenyu baba nekuparira kwaita mwana wenyu ari mudiki asi asina mwana hana kudzira asiya pana sokudzoka ndandichiita inini. Imimi muri kuti chii dai kwakuri kuti takupai mukana wekuti taurai naBoas ende uye ari kunzwa zvamuri kutaura maimuti chii imimi? Ndaiti Boas mwana wangu, semwana komana wangu wangu wakura usina kubva wapinda mumarriage mukuroora, hauna mwana wawakasiya panzvimbo ino, kuvanhu uri kudzoka ikoko chivazivisa nokuvaudza kuti ndakuda kuroora mwanangu, obvawo ndakuda kushedzwawo kunzi baba Junior kuti baba ani. Ndo shoko rinotaura kumwana wangu Boas ndichitaura kana achiniteera nokuti ndini ndikutendera kuti ndachivigwa nokuti chifi vari kure takamuchengeta achapararira mupe mumba vanhu vakatiza. Asi iye ndachirodzwa neivavo vakamuparadza ndokuti ini ndikuziva kuti mhepo dzaipotera hadzina kutaura ndini nhingi. Mwana wangu Boas, chiroora mumusha mevanhu ivavo, upiwe zita remwana mumusha mevanhu ivavo vakakuparadza. Ndo maguma angu okutaura ini pakutaura paruzivo rwangu. Kutaura kuri kuita mweya kuri kuratidza kuti mhuri dziri kutaurwa idzi kana kuti vakaponda Boas vazviparira ngozi. Hongu ngozi wapara kuna Boas, hawana kupara kwatiri, wapara kuna Boas. Zvichada hurukuro nekutaurira nohwirirano nokuti taibvunza mubvunzo nemasuspect yataibvunza vachizvikonewa. Asi kana Boas akudzorera hurukuro nenhoroondo ichazenge yapo apo, inini ndano uripo unobva kuna Boas ndiye achataura kuti inini kunditadzira kwamakandiita munondibhadhira zvakadai. Asi inini ndichaone mubvunzo kuti ko pataimbobvunza pai nokususpekta kuti ndimi sei maitirambira muchitishandisa kusvika nguva yakadai. Kuedza kwanhasi pane mamwe mashiripitero atamboona kunze kwekwaaka kwakaita vanhu nezuro tino vanhu asi ndo zuva ravari kuvigwa mukomana Boas. Zuva ranhasi kubva zuva richibuda hakuna kana mweya wandaona wabata pamwana womutorwa kana pamwana wepano tichikanyarara. Katiti maona nguva yekuonekana naBoas yezvinezvi moti chii? Nguva yekuonekana naBoas, mashoko andataura pokutanga ekudzosera kwaakapondwa ndiyo andotaura zvekare ndiri inini. Tinotenda baba, tine urombo nekusiyiwa nemwanakomana wenyu Boas. Mwari vakunyaradzei panguva yakadai, asi tiri kuona makaunganirwa nevanhu vakawanda. Mashoko enyu kuvanhu vese vauya kuzochema nemi pamwe chete. Pamashoko angu andotaura kuvanhu vese vari pano vatiunganira kubva pazuva ratatanga kurasikwa nemwana wedu. Ndinongotenda vose vari pano vane choviri chavakabvisa mukutishingiririsa, nevose vakavesta hope dzavo, vakatambisa hope dzavo vachishingirira vanesu pano kusvika tasvika zuva ranhasi rokuti mwana wedu tinomuradzika. Ndinokutendai mese kuti rambai muno rudo rwadaro. Kana zvazoitika kuno mumwe musha ngatirambe tichiita chiitiko ichocho kuitira kuti tinyaradzane munyasha. Ndi baba mudiki vaBoas vatiinavo pano parufu rwaBoas. Tiri kunoku Shaya ari mwana mudiki ane makore 22 ekuberekwa, haana kusiya mwana. Chiitiko chanetsa mukati menharaunda ino zvinosuwisa, zviri kurwadza hama dzavo, zviri kurwadza vemunharaunda kuti mwana wezera irori angaenda here shuwa nenzira yakadai. Tiri kupfuurira mberi nekuita mamwe mainterviews neshamwari nehama dziri pano parufu rwaBoas. Tinotenda baba nematambudziko emwanakomana wenyu Boas. Achiri mucheche mune muchimubata pachipfuva, nhasi uno makamuisa pachipfuva, ashaya mwana wenyu 22 years later. Shoko rekuti Boas arwara rakasvika muri kupi muchiitei? Shoko rekuti Boas arwara rakasvika ndiri kugadheni, ndobva ndateerwa nokamuzukuru kangu kadiki kanonzi Faro nokuchinzi sekuru muri kudiwa kumba, siyai zvamuri kuita izvi. Sekuru Boas havasi kugona kutaura. Ndikamuti havasi kugona kutaura nei? Nokuti nozuro ndakapesana nawo apo vachiita sei vachienda kubhawa wakanaka. Ko chii chaitika kuti vatadze kusataura?
akanzi aiwa hatisi kuziva. Ndikabvunza mubvunzo kuti asi amuna kuvapa sadza here? Akati aiwa sadza ndaita sei? Takavapa but havana kukunda kuriita sei kuridya sadza riripo. Zvechokwadi ndikati asi ikoko kumba hakuna mumwe mukuru here angagone kuona kuti chii chatadzisa sekuru kuti vakudai here? Asi vari kurwara here? Ndikanzi hakuna. Siyai sekuru zvamuri kuita, kandai pasi. Shuwa ndikakanda nepseti yangu pasi nekeni yangu. Ndikamhanya kuuya kupinda kuya muziva. Ndikasvika pamba apo ndikaona pakazara village rese revanhu richipinda richitarira, richipinda richitarisa, richipinda richitarisa. Ndini ndikazosvikawo ndikasvika kupinda mumba. Ndikasvika kunoshedza mwana wangu. Boars, kochi, Boars waita sei? Boars anga aparara kana kundidaira hana. Ndikamubata ndikamutenderedza, ndikaona kuti zvechokwadi hapachisina upenyu. Saka mushure chishamiso chandikaona chiitiko chakaitika ipapo ndechekuti ndakaona ziso rake rineri ranga rakazvimba. Pamusoro pano pamhuno panapa panga pakarohwa. Nokuchiuya pano pamusoro panapa pamhanza panapa panga pakarohwa. Pemhuno panapa pesa paibuda mututu. Ndobva ndamutenderedza zvakare ndakaona kumusana kwake kwese kuno kureva kuti kwanga kwakarohwa nemiti. Shuwa zvikandibata ndikabuda panze ndikachema ndobva ndaenda kugara kuno amwe. Ndikabvunza ana baba mese makunda kupinda kuenda kuona mwana uyu. So zvamira sei? Handisi kuziva mwana wangu kuti aparara kana kutaura naye handina. Saka kureva kuti ihwawa here nokuti uyu anogara akanwa doro. Ihwawa here wamuitisa kuti awe kana kuti chii? Wese wevillage wakati akwete uku kurohwa nevanhu. Ndobva ndazoshedza Sabhuku ndikamuti Sabhuku uyaone chiitiko chaitika papi pamusha pangu panapa. Zvechokwadi Sabhuku akauya akapinda Sabhuku. Asvika kunopindawo Sabhuku akabudawo futi. Akabuda achitaura kuti aiwa uku kurohwa kupondewa. Saka ndikabva ndamuti saka toita sei? Sabhuku akati ndakutora action yekuti ndishedze mapurisa agone kuuya kusvika papi pano. Mushure mokuti Boars uyu anga anetsana nevakomana kubva wako. Vakomanawa ndiwo wanga tine suspicion nawo. So mapurisa paya akasvika tikabvunziwa kuti muri kufungidzirawo pazviitiko izvi ndiye wanani? Ndakataura vakomana ivavo. Pana Gumsendi na Boni ndiwo wandakataura nokuti ndiwo wangabva mushure mokunetsana naye kubva. Mushure mokuzoona mwana wangu akaita sei aparara. Ndobva tagara tikadaro shuwa mapurisa akakunda kutakura bhodhi ndobva waenda naro. Zvawaenda naro zvechokwadi wakati isisi postmortem yedu tinogona kuiburisa musi wa5. Asi tikazochema tikaenda kuna mambo akataura kuti aiwa inini ndichaita kuti ndikuisire force nokuti nokupisa kuri kuita nezviitiko zvese zvezuva zvinogona kuzovhiringidzisa bhodhi redu. Shuwa ndikaenda kuna Changamiro wakati aiwa ndataura nawo waderedza mazuva muchaenda kunotora mai manje. Shuwawo tagadzirira zvokuenda kunotora mwana. Tadzokawo kuya panapa bhodhi richiuya kusvika kunopinda mukati memusha. Takangoona mhepo yatanga kubata wese munhu anga ari panapa angohakira mhepo dzichita sei vamwe vachipinda pasi vachiita sei. Saka mhepo yakabuda zvechokwadi ikataura kuti hama dzangu mandiregerera. Ndakapunziwa nomunhu inini. Vanhu vakandipunza. Vakanditsamirisa bhachi ndere break. Zvechokwadi ipapo Gumsendi akasvika kutaura kuti mumba mune bhachi rangu mumba maBoars. Saka zvakandinetsa zvinhu chiitiko ichocho. Saka mwana wangu zvechokwadiwo akapunziwa. Saka izvini izvozvo ndinotiwo mwana wangu ndinoshure iyoyo yokuti iwewe kana wanga wakabatwa nevanhu iwavo dzoka uratidze zviratidzo zvako udzoke kuno vakakuita sei vakakukanganisira. Ndo maziro yamuri kuona chiitiko chiri mukati memusha uno ichi. Pakunetsana pawo pakutaurwa kuri kuitwa nevanhu kusanganisira na Gumsendi wachona vainetsanirana chii? Handisi kuziva nokuti kunenge kuri kubhawa ini ndenge ndiri kuno handina kuziva. Bozi mushure memazuva acho yayo vakanga vatomusumudzira mupini vakamurova mumusoro naBoni vachitakanuriwa nyaya yacho. Saka mushure pakati ipapa futi ndikabvunza storekeeper, ko storekeeper iwewe vanhu ava havana kubvira vanetsana here?
storekeeper akati vanga vatangana futi kuti varwisane, asi nyaya iripo ndakazongoipedza. Shure mangwana yacho ndo pandikaona mwana wanga aita se aparara. Tichitarisa magariro amaita munharaunda ine kana chikuriro, zvekuhaka izvi mweya womufi makambosangana nazvo? Inini handisati ndasangana nawo, asi ndauonawo nhasi pachiitiko ichi pamba pangu. Zviri kuda kuti Boars afa neshungu? Ichokwadi ichocho. Izvo ndiri kutoti mwana wangu kana iri shungu iyoyo, enderera mberi nayo. Kana achienderera mberi nayo, imimi zvishuviro zvenyu ndezvokuti zviite sei kune vanhu vakamurwisa iva vari kutaurwa pari kuhaka vanhu ava? Ngaadzoserewo, adzosere nokune munhu anenge akamukuvadzawo. Zvechokwadi ndo zvandiri kudawo kuti zvidzoke kuno varidzi vanenge vakabata mwana wangu. Ndo shuviro yangu iyo. Tiri kuona kuti maunganirwa nevanhu vakawanda, Boars anga achiri mwana mudiki. Zviri kurevei kana makaunganirwa nevanhu vakawanda zvakadai parufu rwemwana komana wenyu? Zvinotondishamisa kuti mwana iye kuunganirwa kudai kuratidza kuti aifarirwa neshamwari dzake, aifarirwa nevanhu muno munharaunda. Vataurwa mazita avava vambowana mukana here wekuti vasvike pano pafuneral kana kuti through masabhuku kana maauthorities maheadman muno ekuti mugone kuti mazita enyu ari kubuda pavanhu vari kuhaka, muedze kunzwa kuti zviri kutaurwa nemhepo iyi mune zvamunoziva nezvazvo here? Zvati zvamboitika here izvozvo? Ya, ipapo vakanga varipo nozuro vachitozvinzwirawo, asi takazongoona bedu vamwe vacho vakungobuda hwani vachienda. Vari kuzviramba here kuti vari kuzvibvuma? Tisati tagara pasi kuti tinzwewo kuti vari kuzvitendera here, sokungoti chiitiko ichi chakangoitikawo nguva yakasvika bhodhi panapa. Saka hatisi kuzivawo mwana mawo kuti vari kuzvitorawo sei, sokuhaka kwaita mhepo ichitaurawo mazita yavo, ichitaurawo kuti ndiwo vakaponda Boars. Ndeapi matanho amakatora mushure mekunge kuhaka kwaita mweya uchitaura kuti ndiende sei kwachief, ndiende sei zvekare kumapurisa ndinozvimirira ndega? Ichokwadi mhepo iyo yakataura saizvozvo, tikatanga kutotsvaga motikari tikafamba nemhepo yedu kuti tiende kuporisa. Zvino tasvika paipa tikafonera chief wakati aiwa chimirai mudzoke kumba mutange mapedza kuviga mwana wenyu. Mukaviga mwana wenyu then mozotora enderera mberi nokutorawo action yenyu, ndokutsanangura kwatikaitwawo namamba. Tane zvinhu zviviri baba Boars. Mhepo iri kutaura zvairi kutaura, postmortem iri kutaura kuti akashaya nei? Postmortem zviri kutondishamisawo, mhepo iri kutaura kuti akaita sei, akapondewa. Postmortem yo yabva yakutsanangurawo kuti uyu ihwawa. Saka ininiwo izvozvo zvakutondishamisawo kuti uko kwakataurwa kuti idoro, ko mhepo yauya yakutaura kuti ndakapondewa. Zvino zvapaine mavanga uko hospital ichitaura kuti wawa hunoitisa munhu maronda here? Ndo zvikatondinetsawo, ndikazobvunzawo zvakare kuti ko aya mavanga aya, yes aya, vakanditsanangurira kuti mavanga aya haana kudzika. Maona manje. Saka zvakandishamisawo ipapo kuti vakutaura kuti wawa uyu ndo wakapa here kuti munhu ukwire udimbure ufutise maziso urowe mese manga muchibatwa, zvikutondikama kachamadzawo izvozvo. Chii chatadzidza paupenyu hwemwana komana wenyu Boars nekushaya kwaaita ari mudiki kudai? Ndinotenda kuti ndiri kuda kuti shuviro yekutoti vanhu vese vazive kutoti kana vagara munharaunda chiitiko ichi achiitirwe kumunhu. Tinozoona zvakasiyana mushure mokuti munhu haapondwe. Saka ndinoti mwana wangu, enderera mberi nobasa iroro. Udzosere kana wakabatwa, so kudzosera kwawakutanga kutoita ikoko. Kune vamwe vamira nemi kubva musi wekutanga kusvika zvinezvi. Mashoko enyu ndeyekuti kudi kwavari vari munharaunda vari kumira nemi patransport, pachikafu nezvimwe zvese zvakadaro, pamwe hatizowana mukana iwo wokutaura nevanhu vakadaro? Ndinotenda nevanhu vakaedza kundibatsira nokuti chiitiko ichi chadhonza mazuva anoita 5 days. Vanhu vakaungana apa, bhodhi risati rasvika. Saka ndinoatenda zvikuru kuti izvozvo zvamandiitira musaitire ini chete, itiraiwo vamwe vese. Ndinotenda neizvozvo. Boars akanga azvarwa musi wani mwedzi upi? Kana mucharangarira? Zvinowanzozikanwa namai handiti? Alright. Akashaya musi wechingani? Boars uyu akashaya musi wa 23. Yes. Sati kuti ari kuchengetwa nhasi. Tinotenda.
kuti panguva yakadai Mwari tinoti Mwariwo akunyaradze toza rufu runonetsa kugamuchira asi tingotiwo mweya waMwari ukunyaradze panguva yakadai. Ndinotenda munhu waMwari. Ndinotenda. Para